vanhu vose vandatoma mazita avo vangaendesa nyika mberiwo vaya ndiani wamuri kuona izvo zvari muZANU-PF anogona kuendesa nyika mberi kunzi nyika yava nedevelopment kunonzi nyika yasumuka Zimbabwe yasumuka ndiani ari muZANU-PF angasumudza Zimbabwe nyika yeZimbabwe anogona kusumudza nyika yeZimbabwe ipapo nhasi ndidomere 1 ndidomere 1 kule nundiudze kuti kana kuti vamwe vako vanenge vachitaura kuti ningi vakuisira kuti ningi ndiye anogona kusumudza nyika unondisira maaudio ndinzwe kuti ndiani anogona kusumudza nyika yeZimbabwe asiri corrupt rongekai timira harina kurongeka chete ndo zvinhu zvamunofana kuziva izvo timirori rezanwe harina kurongeka izvo they are not yet organized for themselves. How can rule the country because themselves they are now never be organized. Now we can say I'm a leader of Zimbabwe. How can you be a leader of Zimbabwe because you was not elected with people? Was elected with satanism.